Pane mashoko anobva kunhengo the ruling party yeZANU-PF anoonekwa kunzi kune vamwe ma-insiders varimo vari kuonekwa kunzi vakomana ava vari kuenda against the will yemutungamiri wenyika, vari kuenda against the move yethe 2030 vauya vakabuda pachena vakauya vakataura chokwadi. Mashoko aonekwa akunyorwa bepa nawo redzizimu airozikanwa nenyika yese kuti vakomana ava vanozivikanwa kuti information anoburitsa inenge iri mandorokwati. Toribva usubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa vakomana vezimu anoadhesa vachiti mashoko kubva kune imwe nhengo yeZANU-PF. Slogan ya2030 vachitonga iyoyi ndiyo yakonzera kuti vanhu vatsamwe kusvika pakukombeya Smith naED. Ini handifari nazvo ini zva2030 vachitonga izvo dai zvaongororwa because zviri kutsamwisa povo kusvika povo iya yava kuvenga president vedu. Ini handidi kuti president ED vaitwe kombeya naSmith aitengesa vanhu vatema pamaketi. Tokumbirawo iregwe slogan iyo itsvagwe imwe nzira yekutaurwa nayo kuti povo isavenge mukuru. Ndo mashoko anouya achitaura kubva posta pespicture muri kuona vari kwaprofeti utaunashe. Ndo mashoko anobuda achinongwa panapa. Tinoona macitizens panguva inoyi nyangwe nevarimo muthe ruling party mashoko aya ari kutaura ari achitaura zvake in a way inoratidza kuti ine karespect, in a way isingaratidzi kujamuka, but ari kuzama kudeliver message yekuti that slogan ngaisiyanwe nayo. Noda kuti number 1 inoshatisa sari mutungamiri wenyika, number 2 vanhu vari kutonora kuti itoenda against macitizens, people havachadi, vanhu vaneta. Mashoko ari kubuda panapa tikuona kuti vakomana varamba vangori anonymous vachitaura mashoko aya vachiexpressa zvavari kunyatsokuda. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.